Magadi mama. Mauya nani? Ndawuyana baba. Oh, uya ikono. Magadi. Mavakubi. Chimoyo. Chimoyo. All the way from Chimoyo, Mozambique. Varovere maoko. Makucheme baba. Ah? Nanga ndisikazvifungidziri Kuti munotaurwa nemi. Kubva kuMozambique osvika Kunhongwa inyasha. Amen. Anonzi Zakaria ndiani? Ndini Prophet. Elizabele. Hallelujah. Inzwa inyaya iri pano yandatumwa naJehovha. Amen. Kugadzirisa zvinhu zvenyu kuti zviite zvakanaka. Amen. Mune vana vakawanda kani? Yes, Prophet. Vangatosvika ku8 here vangana? 8. Asi upenyu hwevana huna kumira zvakanaka. Nakamwe. Ndo wamanyanyofambira. Yes. Kuti madoors avhurike. Amen. Hamuna kufambira zvakanaka kubva kuMozambique. Tinotenda. Nyasha dzawanzwa nezita raJesu. Tinotenda Prophet. Senzai maoko tiise nyasha kuupenyu hwenyu. Touch these ones right now. As I pray this hour, I pray you minister to them. In Jesus' wonderful name, amen. Janaka. Garay. It doesn't matter. Unonzan? No mate. No matter. Inzwa no meta nyaya iri pano. Chekutanga kuda kukubvisa basa rauri kuita. Chokwadi Prophet. Uri kuitei? Ndiri house girl. Ndanzi naJehovha ndikupromote nezita raJesu. Usvike pane rimwe level ndozvataura Jehovha. Makaberekwa muri vangani? She's 6. 4 girls and 2 boys. Chokwadi Prophet. Now listen to me, no matter. Kune nyasha dzakuloketa dzoda kukusvitsa pane imwe level. Kugoromonzi kunani? Kuna sis vangu first born. Iwewe nevana vamai vako ndaona masimudzwa mese nezita raJesu. Do you know anyone in Guruve? Yes, Prophet. Kuna vabereki vangu. Ndokumusha here. Chokwadi Prophet. Ndanyaradza mhepo dzose dzekuGuruve kutanga nasi. Amen, Prophet. Kosei paringonzi Glenora, what's... Ndokwandoshanda. Can I do some serious stuff here? Chinditaurira chinhu 1 chaunoda kuti Mwari akuitire. Ndoda basa rokuti ndokwanisa kuchengeta vabereki vangu. Ndo zvandatanga nekukupa. You are free in the name of Jesus. Young man. Wabva kupi? Ndabva Mozambique. Mozambique, all the way from Mozambique. Varowere maoko.
Right, chaunoda kuti Mwari akuitire chi. Unonzani? Nozo Luca ishi. Ani? Luca. Luka. Sim. Ko Rebecca ndeni? Rebecca mwanangu. Ko mukadzi wako? Anozo Joana. So Rebecca ari kupi? Ari ku Mozambique. Ndoda kuti ndichengetedze iwo nemhuri yako but ndatora mukana uno kuku ubvunze chauri kuda kuti Mwari akuitire. Chi chaunoda kuti Mwari akuitire? Prophet mabasa azvifamba zvakanaka ndikuita mabusiness manje azvisubuda. But iwe tingati chi? Aunomboedza kuita zvekutengesa maplastic ere? Ndizve. But zvakamira futi panzvimbo imwe chete. Zvina kuto. Izvo zvauna kana chine musoro chauri kuita. Ndakatogara panyumbadeni hapana chinhu. Ndakuvhurira madoors nezita raJesu. You are free now. Enda unogara pasi.